pamusoro imamo pamusoro edare ndauya nenyaya iri paitem 5 case 177 of 26 iri nhau yerora damage claim and marriage dispute. Rora damage claim pana Linda Mandela inhau yakamhangarwa naForbes Mandela anobva muvillage yeMamnets achimhangarira Munemo Madzamba. Munemo Madzamba village ichi Bopoto village Mamurewa. Bopoto Mamurewa. Alright. John now yandauya naye mudani ndichakumbirawo Forbes Mandela usimudze ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Ini Forbes Mandela ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka ichiisa ruoko pasi. Ndokumbirawo Munemo Madzamba simudza ruoko rwerudyi rwotedzera zvandakutaura. Ini Munemo Madzamba ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandicataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka ichiisa ruoko pasi. Chief Mangwende. Takumbirawo mumhan'ai Forbes Mandela makagara izvo rakasumukira muziviso dare muchidii muchasakisa kuti munge muchimhangarira Madzamba. Pamusoro idare ndinakapangirira mungwasha akagara nemwana wangu makore 18 wakubereka vana vavo 4 hapana kana takapisivana chimwe chete. Pamusoro paizvozvo mungwasha akazouya musi wa12 Juli kumba uko neusiku nemwana wangu achikakarisana achitaura kuti uyu mwana mudiki uyu hasi wangu. Linda Mandela aripa pachee pambera mabva matoramba murume kubva mawanda kuseri epanesa. Linda muchiri kugarisana nemurume? Takakumba musi wa 12 June gore rimwe. Makarambana kana kuti makanetsana? Vakandisimudza vachiti handei kumusha kwendinokurukura nemwana mucheche mwana wamunaye asi mwana wangu. Mwana mucheche akura zvakadii mwana? Ane 8 months. Mwana ane 8 months. Mwana ane 8 months yakonzeresa marriage dispute. Chii chakasakiswa pave nemarriage dispute? Pandakabata nhumbu pandakaudza murume wangu kuti ndane nhumbu akaramba kuti nhumbu yaisiya. Zvikonzero zvaipa zvairi zvokuti chakatanga kuitika ndechekuti tine rimwe zuva tanetsana vakambva kuchinja bedroom vabuda mubedroom vakatanga kunorara munenyero vambamutsa vana murume vairara mukati ende munorara kuna mai. Saka takagara kwakanguva tichigara maragariro iwayo. Saka vakazoita nguva yekuti pamusi vanenge vashindira vambauya vasikundinokera ndobva kune vana ndoenda kwavanenge vari. Saka tiri pakati pekurarama mararamiro iwayo vakambva vakabata mimba. Vakabata mimba pandakazovaudza kuti ndane nhumbu vakambva vati ini ndandisimo mubedroom. Ndopatakatanga kunetsana. Makaroorwa rini? Takatanga kugara navo 2008. Saka mwana mukomana mukuru ane chii? Mwana mukomana mukuru ane mwana mukuru wacho ane makore musikana mukuru ane 2009 ane 17 years. Ane 17 years.
mudiki wacho andiani 8 months. Wechifundo ndiyo 8 months. 8 months. Makatanga kunetsana gore rino kuti muzosvika pamagaro kuti hamusi kugarisana. Takatanga kunetsana gore rakapera. Gore rakapera. Chaikonzera kushupa nechi maoneri. Pandakabata nhumbi iyoyo ndopavakatanga kuchinja. Pandakavaudza kuti ndane nhumbi ndopavakatanga kuchinja maitiro avo. Mararamiro atanga kuchiita mazuva ese. Izvo zvakaita kuti muite mararamiro aya kuti hamusi kugarisana semurume nemukadzi mumwe achirara kwake mumwe achirara kwake. Chakonzeresa chii? So zvakaitika ndezvekuti takatorara mumba usiku ndaichengeta huku dzemabreeders. Saka ndandakaisa light ndandakaisa munhu rapera moto. Saka rapera moto ndakamwa ndichitsvaga kendro. Ndamwa ndichitsvaga kendro ndinobva tondibvunza kuti ndinokutsvaga ini ndotsvaga kendro ndinobva ndichitasai pamusoro pewardrobe. Ndachasa pamusoro pewardrobe. Ndawana kendro iyi. Ndakutsvaga futi ndobva ndichikwa murumbo zvege kuti ndatsvaga michisi kendro ndaiwana. Ndobva vandititasai muwardrobe kuside right ndatotora michisi iyi ndabatidza kendro. Ndabatidza kendro ndichidzokera mumagumbezi ndakava ndavati mukasinura here chimbotaura. Ndopakwambonanga kutopopota vakati chii chaunoda kutaura neni nguva dzinodzi. Saka takachinjana mashoko panguva iyo ndobva tatiwo usiku hwo takatorara. Ndopakwambomukwa chinomutsa vana kwangu vakarara vakati ndinorara kuna mai ivo vakabva totanga kurarawo pangu nevana. Ine maida kutaurei pamwe nyaya iyoyo ndo yakakonzeresa? Pane zvaingoitika pamba mararamiro ataiita pamba ipapo maererano nenyaya yevana. Makatozoitaurei? Hatina kuzomboitaura, yakamba yatopera yakadaro nekuti takatotarwawo mbakuda nguva toenda kunorara uko kwambona musa kwangu akarara vana ende munorara namai. Saka hatina kutozombotaura nezvenyaya yacho. Panyaya yacho haina kana sabhuku kana ana akambopinda mairi? Iyoyo hai. Kuti maigara nenyaya iyoyo sei musingaise kotungamira pesa? Nyaya yevana iyoyo kana yekuparadzana dzimba iyo sei mamusina kuzoita? Yekuparadzana dzimba takazonoitawo papolisi pakuwadzana 2 tikatonzi musarare mabedrooms akaseparate dzokere munorara mubedroom 1. Ndobva taenda vatatombotanga kutorara kuti tese mubedroom 1. Tarara tese mubedroom 1 vakazobuda muna September vatonisiya nditori nhumbi yatokura. Vazobuda kuti muna September ndobva waenda pamba patinogara takaisa kuno kune 3 rooms cottage kune camping vakabuda vachienda kucamping. Muchidimbo tiwana kuenda mberi. Inyaya yamusiri kubuda pachena yakaita kuti ive nedispute. Inhau yechipfambi here inhau yechi? Inyaya yekuva rurambano. Aiwa. Zvakonzeresa kuti musvike pakunetsana zvazosvika izvi. Kuti chii chainyaya yamamwe nainge nhau iyi. Kuti mimuzoti munetsana handiti mukuti makazobata pamuviri makuonana apo neapo musisarari mese sezvinotarisirwa. Izvo zvakapa kuti mutaramuke ndobva ndingoti zita ringoziva kuti chakaita kuti mugotaramuka muite magariro aya chaive chiri chii. Ndopandi kuti ndakavamutsa ndakamuka ndichida kubatsira huku dzangu light. Ndomba ndavabvunza kuti makamusvinura here. Ndovakanga vanudza pane kendro ndovakanga vanudza pane mechisi kuratidza kuti vakasvinura. Ndavati chimbogurukura nyaya dzaiitika pamba maererano nemagariro ataita nevana. Inyaya ipi yanoida kurukura? Pane nyaya yekuti mwana wangu akanga ambofonerwa nemukomana wake here pafoni. Kuti anga ari mukomana wake here kana kuti anga angori mukomana. Saka pane nyaya dzanoida kuti tidiscase ini nemurume wangu tiri vaviri zvisinganzwike nevanhu. Saka ndakaona zvakandisunungukira kuti tikurukure nyaya urusi vana vakarara vasinganzwi matsananguriro atinochiita. Zvakanaka. Baba ndiani zvemurungwe? Munemo. Baba Munemo. Muri kuinzwa nhau iyi. Mudzimai wenyero? Ya, mudzimai wangu. Mudzimai. Makaroora rini? Takatizisana 2008. 2008. Yeah. Mukateedza tsika here dzokuroora? Takatombozama asi zvakaramba kubudikidza nepfuma zviri kutinetsawo. Hamuna chamakabvisa kwati zvasi? Ya, handina chandakabvisa. Asi ndiri kutotsvaga izvo ndiri
kutsvaga ndikutoda kutovaona nekuti muraramiro watakuita hausisina kunaka. Mumwe wangu anika kutemba kuti hauna chawakabvisa, hauna chaunondiita. Zvese zvandataura zvimwe zvacho zvinotopedziswa nemashoko ekuti wakabvisei kumba kwedu. Saka ndiri kutoona tambo yandasungirirwa haisisina kumira zvakanaka. Tsanangurira dare kuti chii chapa kuti mumba menyu muve nekusagadzikana zvakanaka. Maonero enyu mimi chamuri kuti dambudziko chii? Right. Pamusoro yedare, pamusoro yemambo. Mhuri yangu ndinoida. Asi dambudziko ratanaro. Maziso angu ari kuona unge mhuri yangu ine mumwe murume ari mumba mangu. Patakarovana pakataurwa nyaya yekuti light chii, paive nenyaya yekuti mukadzi wangu akanyepera vana kuti ari kuenda kwamaidhisho. Kudongo kwatakabva tichizogariswa pamwe kwatinogara kumacooperative. Adaro pandakabva kubasa inini kuma past 6 anga asikumba. Adaro inini namba dzamaidhisho ndaive nadzo nekuti maidhisho taitombonetawo maricho ikoko. Ndakafonera maidhisho akati andambobvira ndavaona. Ndobva ndaziva kuti mukadzi wangu anotaura zvakamaidhisho kunonzi haako. Asika kwamaidhisho ndakambonzwa mamashoko achiti iwe chengeta mukadzi wako zvakanaka. Kutoda kutinetsa iwe usingachengete mukadzi. Vadzokera futi kwamaidhisho. Ndakaramba ndakanyarara. Mumba maive newashini. Hembe dzangu dzokupfeka dzaive netsvina. Basa kwandinoshanda kunombomurwa huruva ndakatora washini ndikatanga kuwacha panze. Mukadzi wangu akauya kuma past 8 to 9. Ndobva ndabvunza kuti mange muri kupi naye amai. Zvikanzi sorry, ndanga ndiri pambu ya Chloe apa. Pambu ya Chloe nepamba pedu. Tinoverenga dzimba 1, 2, yechi3 ndo pambu ya Chloe. Vana havana kubikirwa. Ini handina kuwachirwa. Mumba hamuna kutsvairwa. Ameno kuti vaive kupi vachiitei. Ndobva ndabvunza kuti naye mukadzi pambu ya Chloe nguva ino. Ko inini unoti ndine ndabikirwa nezvanzi handina kutakura mapoto. Ndikati dzokera kwa mbuya Chloe. Kana mbuya Chloe vari munhu chaiye vachauya newe tozotaura. Vakaenda kwa mbuya Chloe. Ndobva vanouya nambuya Chloe. Ambuya Chloe vacho isingle mother. Mota dzinochinjana pamba. Vanhu vese vakatarisa kudai havabvunzwa vandogara vega nemuzukuru wavo. Mukadzi wangu ndokwaanga ari. Naye mukadzi kuda kuti tidiona ambuya Chloe record. Naye ambuya Chloe mati imini mango muna mai praise tarisai nguva vana venyu vadya nguvai. Zvikanzi havadya kare. Saka mamuchiti vamai praise nemurume wamai praise vachadya nguvai. Tarisai ndiri kuwacha. Ndakaisa foni pamuti kudai ndichiwacha hembe dzangu kuti ndikwanise kudzokera kubasa mangwana. Mukadzi wangu akadzana akataura nemamwe mashoko ekuti haisike mumusoro. Ambuya Chloe ndakapedzera ndavataurira kuti ko ndikakuti muri kudzidzisa mukadzi wangu chipfambi mungazvirambe here? Vakati kwete. Mukadzi wangu abva ati ndo. Kana bonde kana chii zvese vairamba. Vakanga vakatsamwa nekuti takanga tataura zvisiri izvo. Takadhonza nguva takadaro. Ndo pakazoita incident yelight ya. Ini ndobva ndaziva kuti all right chaputika nhasi. Ndobva ndanyarara. Kusvika pekurohwa rohwa mukatitaure uda kuti nyaya iyi ipere sei mukatitaure. Tinoonda neta ini. Unofubuka uzvukushwa kusvika watsama kusvika marwa. Tarwa. Mukadzi wangu akati panze. Wabuda panze nguva. Mwoyo wangu bvati mwana waaridzi nguva idzi. Rega ndibude ndimutsvage. Panguva ndakabuda ndichitenderera ndichimutsvaga. Mukadzi wangu akabva atitenderera obva apinda mubaba Farado. Ndadzoka. Ndakaona dhora kiwa. Ndakanoka. Kasingaverengeke ndopavakazodaira.
vhura kadhoo zvikanzi hazviite. Ndikati kana usina kuvhura dhoo ndaakupaza, kana usingadoni ndipaze dhoo kandagumbeze panze ndinorarawo kune imwe rumu. Ndokuseparata ikoko. Taseparata mumba hamuna kuzomira zvakanaka. Bonde kwangu kusisina, communication kwangu kusisina, kana chii kwangu kusisina. Yangu ava vachiita zvavo ini ndichiita zvangu. Chikafu chaicho ivava kuti vataure mumba kuti hamuna chikafu vaiti kutuma vana kuti udza baba wako kuti hamuna chikafu. Udza baba wako kuti zvanzi. Udza baba wako kuti zvanzi. Tagara. Vakazoshishineka mumwe musi. Ndikuda bonde. Musi wacho vakasvika vainwa mukana. Ende paiti pakauya nyama yehuku so vaidya matumbu chete. Huku yaifa vodya matumbu chete nenzondora nemusoro. Inini zvangu sebenzi ndakatarisa. Musi wacho iwoyo ndakanobata mukadzi. China ndakasangana naye ndakatovhundukawo. Naye mukadzi chii? Ndakanzi kana usingade zviri pandiri siyana naye. Bva ndanyarara. Ndobva vaita mazuva bva vadzoka futi. Ndobva vaita the same. Ndobva tambobhureka takadaro. Pavakazodzoka amai ava pavari kuti takazoenda kupolisi. Amai ava ndakanoti pamusoro pavo ndobva ndatonzwa kuti mudumbu mune mwana ka. Ndakabvunza kuti naye mukadzi inombukai. Manheru ese pavainamata painzi ndinotuka mweya wenyadziso. Ini nenuwo mweya wenyadziso ndaitoda kuti uzive kuti mweya wenyadziso ndeupi ende ndaiutsvaga. Ende ndosaka ndisina kuramba kukwira pamusoro pavo. Ndobva ndatonzwa mune mwana. Ndobva ndavabvunza. Sorry vadare ndakanzi. Anditomboziva kuti zvakafamba sei. Anditombozive. Wasikane rake ndaida kukauraya. Mangwana acho kuseni ndakatenga koti reBlack Label. Asi kubva ndichizvarwa ndakasenda munhu wadoro. Amina kuti munorarama sei kana zvakadaro. Ipapo ndakanga ndangochimunhuwo. Takafamba takadaro. Ndakapepa musi ndichinzwa mukadzi wangu achichemerera zvandinoziva. Ndakabuda ndikafamba. Izvozvo pane mumwe atoramba kuuya kudare. Ndiye munhu akatondikansela akanditi iwewe siyana nezvauri kuita. Chauraya munhu pano. Tasangana panze. Uri kuitei ndikamuti pane zvandanzwawo. Level yekunwa doro bva yatodzika. Kurewo ndakatanga kunwisisa doro. Ndanwisisa doro. Ava ndavabvunza varamba kutaura kuti nhumbu ndeyani. Imimi ndamuri kuti makamuka vakanga vari mune imwe room. Vakanga vakurara kubedroom ine ndatobva kubedroom. Anditi ndakakandirwa gumbeze panze. Pakakandwa gumbeze panze handina kubva. Sakurati muri kuti vakanga vaine munhu vachitoita bonde. Ndozvakauya mupfungwa mangu nekuti vaichemerera. Mumba imomo mavairara mamusina vana vairara. Manga musina vana. Manga musina vana. Zvadaro situation yedu yakanyanya pakuda kuziva kuti zviri kufamba sei. Tairwa zuva nezuva. Kusvika vakaripota kupolisi. Varipota kupolisi ndikaenda ndikatorwa nepolisi ndikanobhadhariswa fine. Zuva rekutanga, zuva rechipiri ndikatorwa futi ndikanobhadhara fine. Ndobva jamba zinenge 2 days vanotorwa kuti vandanobhadhariswa fine. Vandagara 3 days vandasevwa nesamoni rekuti civil court. Civil court tasvika kuya. Muri kuona kubvara kwakachakaita. Vakasikotaura zvikanzi munoti avakanarita nyaya vazvanzi munoti ndakavati vape zvavanoda. Ndakanga ndaziva kuti handisina chimwe chinhu chandinotaura.
vapei zvavanoda ndobva yatongonyorwa ati koti yedu haina kuita kana kuti 5 minutes kana 10 minutes vatonyorerwa ndobva tanzi dzokerai munorara pamwe chete chichine polisi munodii. Ndakachitanga kuongororesa chaizvo. Pamba pedu panouya motikari inopakwa kuseri kwemba. Muharare kuseri kwemba kuroad. Pane mota inopakwa paseri kwemba apa. ADG 6530. Panguva ndinongono dai pinda pa yard inobva yati yaenda motikari. Ndinonguva yakareba ndichiiona motikari iyoyo. Zvadaro ndakachisvika pekuti ndaona kuti kwete upenyu hudoro husiriwo ndatoone loss. Ndikadhakwa dzimwe nguva nobirwa foni ndikadii zvakaoma. Mwana akachizonzi ari kuda exam fee. Ndakafunga kuchikoro kwemwana kwanzi kurudiwa exam fee. Mwana ndikamudi ndiri kuuya nayo musi wandakauya neexam fee pamusoro yevadare ndinzwisisei. Ndakati pindei payandi ndichingogugudza ndaive nevamwe vandinoti vandiri kuti varamba kuuya ava vangodzana vatsenga mukanwa. Ndinovati hanzvadzi yavavo ndinotovaremekedza zvikuru. Ndo kwataitonoturira zvichimo ndaida kuti vauye asi vatsika. Takasvika padho paiti inini uyu muzukuru akanga auya neni. Takasvika padho hatina munhu watakatuka munzira, hatina munhu watakarova munzira. Ndakanga ndaonwa do. Ati zvarangu vanonwa do. Tofamba tichitotaura tichisaidzirana, tichisaidzirana. Ndakatonoka padhoso. Ndokubva ndatoburitsa chikwama. Uyu anga ati sekurisiya tichabhadhara tichazoburitsa mari mangwana. Munoziva nedoro ndakaita naro. Purasi ndaive nepfungwa dzekuti mwana wangu anyatsonzoti aiwa zvaataura ndiri kuita se ndiri kumuitira. Ndichiburitsa chikwama. Munoziva akateza kanoroveswa mbavha kanonzi chwaka kariburitsa moto kai. Ndokakati maziso mangu tiba. Ndadona chikwama ndichaziva kuchaenda kupi. Uyu ndiye ndakazoona kundipa chikwama nditombozoti akachipuwa sei. Indapasi. Asi pandairowa nzeve dzainzwa. Ndainzi ita zvinoda mukadzi. Teedzera zvinoda mukadzi. Gara nemukadzi zvakanaka. Ndakanzwa kunge kunzi ndakatanangirwa ndiri pasi. Pakabva pachinjwa statement kunzi kutuka president. Kutuka president iwe ndiwani? Ndichirohwa ndiri pasi. Vapedza neni. Ndakanga ndane kavision bijana. Ndakuona. Mafesi vandoaziva. Nhasi izvozvi ndoaziva. Ndopandakaregerwa. Ndaregerwa. Ndobva nguva iyoyo yandakaregerwa ndakasimuka ndikadzedzereka zvekundodurira kure kure uko. Ndakagara pasi ndakadai ndakatarisa. Varume vaindirova vakadai. Mudzimai wangu akadai. Ndakazozotakaenda asi ndakatofona. Waenda kupi? Zvanzi pane kwandaenda. Mudzimai wangu akadzoka nezuro mangwana acho kuseni. Aine vanhu vekundirova ivo vaive. Ndobva waskomira kunzi wemusho. Taitobva kunogeza. Saka munani muzukuru yanga achiri kwenu. Pandakarohwa uyu aitoivo. Kupa vakazodzoka nevanhu ivavo. Uyu ndakatomti tarisa uyu. Paive nani mumwe. Apa tanga tiri vaviri kwai kuri kuseni tinoenda kubasa kuseni mangwana nengwanani. Vakadzoka vese. Ini ndikatoshaya kuti zviri kuti kudii. Musha wenyu uri kupi? Pazviri kuitika zvese. Kuwadzana kumapadhoki, kuwadzana 4 kumapadhoki uku. Kuwadzana 4. Zvadaro Changamire. Pamba pamunogara apa ndepani? Munoloja kana ndepani? Ndepedu. Zvakanaka. Vadare kana mune zvimwe zvamungada kuziva makasununga kunge muchibvunza. Ndinokumbirawo pamusoro Changamire ndinokumbirawo kupedzesa. Ndapedza kurohwa
ndakaita dzinenge 4-5 days ndakaona vanhu veve murodhi vachiuya, ndobva ndamira pakati perodhi. Vapinda nepasina rodhi bva vaenda. Handina kusvika kubasa, mudzimai wangu anga andifonera, une chokwadi nezvauda kuita nevanhu veve kada zvekutamba vachakuuraya. Ndakangweso kwese nemake kudai. Ndatenda changamira. Padare makasununguka kunge muchibvunza zvamungada kuziva. I'm sorry, mom. Ndinokumbira kuda kubvunza kuti makore ese amagara muine amai ava maataura kuti 18 handiti? 18 years. Baba vachiuya vachitaura kuti pfuma yangu hapana chamakambobvisa. Nhungu yazoitika yenyaya yazoitika izvi. Muchida kuzoitsanangurira kupi kana dai baba vanga vasina kuzouya kuno kudari kwamambo? Iya, vanotaura tichiona vanoti Satani anoona kumberi. Kutambudzika kwandaita nemukadzi kwandipa chidzidzo chekuti izvozvi ndanga ndiri kushingaira zvokuti range risingaperi gore rimwe ndisina kuona ate zvava, nekuti ndikaramba ndichirarama ndakadaro ndomuka ndakafa. Zvamuri kuona ndiri nhasi hazvisiri izvo, handisisina kana chii kurarama ndokunyaya. Handina kuchemerei, ndingori 1 ndakadai. Vana mati mune vangani? Vana vasina dambudziko 3. Uyu ane dambudziko wandiri kubvunza ane nhumbu yandisina kana kutombosumwa kuti ndaane nhumbu wekutoona ndega ndiye wechifumi. Asi zvakadaro handina kumuti iwewe ibva wapa pano. Ndakati apa panoda kubvuma paungororo apa kuti zviri kufamba sei. Gara ikoko ndichigara zvangu kuno. Usandinetsa asi hii manetserwa acho akaoma changamira. Panguva yaitika zvinhu zvese izvi zvamataura izvi, maigara kupi? Kuwadzana 4 kumapadho ndokwatinogara. Pari zvino imi muri kugara uko? Tinogara pamba ipapo semuyadhi, asi ava vanogara ku3 rooms dziri uko. Ini ndotogara uko kuboys kairi uko. Pamba ndepani apo? Pamba ndepedu. Ini ndini nyakutoti mukadzi enda unojoinawo cooperative uko. Mari ishi. Mukadzi abva atonosvika kwakubva ati chitupa changu muhomwe sezvo ndaisenza kubhuruwayo vanyoresa chake. Saka pari zvino tinoti ndiyani nekuti ndiye ari pamberi. Alright. Amai, zvataurwa nemurume wenyu mazvinzwa. Chipeiwo chinzwa nenzwa dzenyu. Kutangira pataura pekuti pavakabuda mumba ndanda kurara ndiri ndega. Inini ipapo change kuti ndopokana navo. Handina kumbopera ndakarara ndiri ndega, ndarara nevana vangu 4. Musikana mukuru ari form 4, anoteera ari form 1. Kumbva kwati mukomana ari grade 3, kumbva kwati mucheche. Saka handizive kuti chikomba chacho chaikwanisa kupindawo here mune mhuri yese yakakura kudaro. Kumba kwachiti nyaya yavatsanangura yekuti vakasvika vakatanga kuwacha washeni nini ndiri kwambuya kuno. Ndinopokana nepekuti vanotaura kuti ndakasvika kumapasti 8 kuma9. Handina kusvika nguva itsotso. Hongu ndakasvika vapamba, asi handina kusvika nguva dzekuti pasti 8 pasti 9. Ndofuka dzakanga dzatoriwo kuma 2-7 ikoko, asi kuti vakanditangira chete kusvika pamba. Tobva taenda panyaya yavari kutaura yekuti vakarohwa, ini ndikaenda nevanhu vakarohwa. Ndinopokana napo changamiri wangu nekuti ipapo chakaitika ndechekuti vakafonerwa nemwana ari kuchikoro. Inini ndakanga ndiri kumba handina kutomboziva kuti vafonerwa. Ndokumva avakumbira exam fee. Mwana wangu achinditaurira anoti vakapindurwa kunzi ndicha, akavapindura baba wacho vakapindura mwana wavo kuti ndiri kusikokupa mari kana tauya kumba. Vakanonoka kusvika kumba, vakazosvika pamba kuma 11 dzeusiku isati tanga tatorara. Vasvika takatorara, ivo baba vari kutaura vanoti mukoma, vakamba vandinoti ndini mukoma.
ndinovati mukoma nenyaya yekuti tinoera mutupo mumwe chete vaishanda pamwe chete nababa vakabva vati imimi tsano mutsai ambuya vangu vauye kuno vachisvika pamba vachitinokera isusu tanga tatorara dzanga dziri kuma 11 dzeusiku muzukuru uyu akatomboedza kuvati sekuru ingotambidzai amainini mari yavari kuda tiende tinoita setinorara vakasvika vakamutsa vana vakamutsa inini ndakaita munhu wekupedzisira kubuda mumba chikonzero nguva yavakanoka dho vakanoka zvanga zvine rusha zvakamba zvamutsa mwana mucheche vadiki vangu praise mukuru wacho nemudiki wacho vakanga vabuda vamba vagara panze ini ndichizouyo panze ndakasvika amai guru namukoma vari kutaura kunzi ndo vatinoti vataimbopiro nyaya vachisvikawo zvikatondinetsa kuti kochii chiri kuitika nguva dzimwe dza11 nguruku dzeusiku vakamba vati nyaya yanda kuchiedzerai ambuya ndeyekuti ndindatuma tsana ambuya kuti muuye kuno ndoda kuti muwitinese ndichipa mwana wangu registration fee ndomba mukoma vaivapindura vakati ko imimi mazozvifambisa sei ngatataurana kuti kana iri nyaya yeregistration fee hainetsi mangwana tinomutsa motikari takananga kuchikoro kwemwana tinosvika tinobhadhira registration fee ava baba vakambva vasandudzira vandoti mukoma vai vakati munosaidira mapraise mukoma vai vakambva vatsamwa vakati imimi ndimandichedza munyaya dzenyu makundisaidzira futi amai rumbiwe andeikumba vachireva mudzimai wavo ava vakadunga muzano vachifamba vachidzokera kudzikumba kwavo ava vakambva vatanga kundipopotera vakatanga kutuka zvokuti ndakashazoti nyaya yacho yaikumbobva nekupi chenda nekupi vakatukirira vakati zvese zvatakuita panapa zvokuti tinoda vanhu vemaraini kuti vawitinese tichipanana mari dzeregistration fee zvinokonzereswa neiri hure vakatuka zvinyanzi zvakawanda saka zvakaitika ndezvekuti pamba patinogara isusu tinongojamba imba 1 panesi pacho pane shabini ndopaive nevanhu vakazovarova vanhu ava kana tichivaona isusu munzvimbo yatinorarama tiri isecurity yekwahonorable saka vanofamba vachipatrora vachikontrola vachiona kuti munzvimbo chii chiri kuitika saka vanga vari pashabhini iyoyo tinongojamba sendi vantu vadatiye chitundu pane shabhini ndopavanga varipa saka nekutukirira kwavaiita tiri panze pakatanga kuuya murume 1 yakasvika akati tisvikewo vabereki ndakatora mbo ndakambira ndikangotarisa evanhu vakadaira vakati ndi1 uri kudei pano uye akadaira akati aiwa munondiziva mutana saka vakamba vatorana vachienda kune washing line saka imba kwatandikamire pakaita elshape kudai saka sitanga tiri panze pamadhova vakamba vatorana vachienda kune washing line kunisira kuse inakazongonzwa chete izwi rekuti mumwe achibvunza pane vanga vari kushabhini kuti arida kunetsa here mumwe achindobvadaira kuti angauya kumba inobvadaira kuti atondorova mufunga saka pakanzi atondorova mufunga vakamba vabva uko vachiuya kwanga kuna baba kuwashing line ndokumbva varovana kwavo vakarovana ikoko vachirovana ikoko ndakazonzwa mwana wangu musikana achichema saka pamwana musikana achichema chandakaita ndechekuti ndakakwanisa kutora vana vangu vese ndatora vana vangu vese madabereka mwana wangu sandobva ndafamba nchibva pano ndakatovasiya vaine vanhu vavo vachinetsana asi vakasara vaine muzukuru vane muzukuru ini chichandandauda kuita panekuda kwekuti vanhu vanga vakawanda avo nenharo dzavaita vanga vakati ndakada tirega ndibvise vana vangu pana pavanoita sei vanokuwadzwa akatanga kunwa doro rini vakatanga kunwa doro last year iyoyi patakatanga kunetsana nyaya yechiti doro ndakatanga kurinwa mushure mekunge mumba matanga bongozozo ndio matauriro avari kuzviita iwayo last year ichokwadi here ichi ndobva vakazotanga kunwa doro mushure mekunge matanga kungisana kumashure kwesoko nasingaziva chinwa doro vakangotanga pavakatanga kunwa doro ipapa patakatanga kunesangana nanyaya dzenhungu saka pamakaona vakutanga kunwa doro mupfungwa menyu zvakakuzai kuti ndakatombotaura navo kuti siyai doro kukanganisa asi vakatonditi siyanai nedoro pane nhau yamataura baba yamati imimi muzukuru yaaiona zvichiitika muchirwiswa muchirohwa muzukuru uyarapo munogara naye here muzukuru naye chikomana ruzivo rwako vana wini ruzivo nderwekuti tichisvika pamwe vakomana vakaitasi vakauya vari 3 zvekuti pari kunzi uyu ati androva sekuru vana kukanda mupama kudai avanachi vakaita kana kudai vakangosvikorewo attack 3 men against 1 vachiroverwa chii ini chakanetsa kuti vari kuroverwa kuti paizoita mawitness kuti panzi mari yeexamination fee kuti chikatikonzera kuti inini mari examination fee inoda munhu sekuru ava munovaziva here ya ndikasangana nondovaziva
Saka takaita kuti muregere kuisa police report chii? Ya vanhu pamusoro Changamire. Vanhu ava kana uri munhu zvako njese zvandakaita kudai haukwanisi kurwisa musangano. Kweteka. Imimi mukaisa report kumapurisa ekuti ndarohwa pasina chikonzero, marwisa musangano ndikuziya. Vanhu ava Changamire pamusoro vanhu ava vanhu vemusangano kutoti nyange vakamuka kuseni vanenge vakangopfeka dzemushangano vachingoita zvemusangano. Zvekunzi ndeve kwahonorable zviri kutaurwa izvi. Varidzi vecooperative. Pacho tinopa musangano zita risiriro. Musangano haumene vanhu kuti vaende kunorova vamwe vanhu. Musangano unotokurudzira runyararo nekudirira. Ndizvozvo. Saka kana imi makurohwa nemunhu akapfeka zita rekuti musangano, hamuoni kuti panenge pakusvibiswa musanganera. Imi mika mune kodzero yekunoisa ripoti yenyika kumapurisa. Kana yaramba mune RRB nhamba yenyu pastation ikarega kuitwa, munokwanisa kusimuka muchienda kumusoro muchienda kudistrict. Kana kuenda kuGHQ chaiko kunomhangara. Ndakaisa ripoti yangu iyi kuti vanhu havasungwe nechikonzero chekuti vari kundirwisa zvakadai information yangu ndeiyi. Kana pasina chaitwa mune kodzero yekusimuka kuenda kumusoro. Pamusoro Changamire nevadare. Izvozvi kutaura kunhu. Zita rangu raitove pamusangano 3 days ago. Ndakatosangana neanonzi Manzo achitoti zvanzi mumuudze kuti kana aida kugara muno iye ndiye ngaatobuda ngaarege kunetsana nemukadzi. Asi chinhu chiri kuita kuti tinetsane inini nemukadzi ndechekuti mukadzi wangu aita pamberi pandisiri kunzwisisa. Manzwa imimi kuti dambudziko rauya mumba menyu murakonzerwa nemwana wechi4 pakabata mimba iyi. Manzwa murume wenyu achitaura shoko rekuti inini makati kane laki ndaida kukauraya munoti kudia. Unopokana nako Changamire. Handina kutombopera ndataura nyaya yekuti kane laki ndaida kukauraya. Chikonzero chakaitika ndechekuti chikonzero chatoti handada kutaura izvozvo. Inini pandakabata pamwe baba vakachinja mararamiro ataita. Vakatanga kugara vachindirwisa. Vatanga kugara vachindirwisa vane pavakazondorova ka3 pasvondo rimwe chete. Vandorova ka3 pasvondo rimwe chete ndakaenda papolisi pakuwadzana 2 ndikanotaura nyaya yangu. Ndataura nyaya yangu vakaushedzwa vakauya tikakurukura nyaya. Tikakurukura nyaya vakataura vakasvika pakutaura kuti inini ndinobvuma chete kuti mwana ndiwangu kana chinge nenda kuti eni. Imimi mune mashoko enyu munoti mwana ndiwani? Ndewavo. Munemo. Kunzwa mashoko. Changamire ndiri kuanzwa. Hanzi mwana ndewako. Handisi Hanzi kuzviramba. iwe wakakumbira kuti unobvuma chete kana waita DNA. Kana waita DNA ukaona mwana ari wako uchadii? Ndinochengeta mwana wangu. Kumwana ndiwo chinhu chega chamwana chipomera kuti amai arungura. Kuroti mwana kana ari wenyu kurova kuti nyaya mufunira kuti amai arungura hapasisina. Changamire. Umbowo panenge pasisina. Zvekuti zvazonzwai unogona kuzvishaya nekuti vari kuzviramba. Asi ndati kutaura kuno inzwai ndiri kutaura nemusoro. ADG 6530 inopakwa kuseri kwemba yangu. Ndichingopinda muyadhi yaenda motikari. Hazvina umbowo asi ndo zviri kuita sei? Zviri kuitika. Ininiwo ndikachionawo kuti mwana ndewangu. Mwana haisi mhosva yake. Mwana wangu muchenga. Imi muri vaviri ka. Ndimi makadanana. Ndimi makaomba imba muri mese. Ndimi vatinotarisira zvakare mutsika kuti mutarise vana muvachengete muvakudze muvadzidzise tsika. Pari kurwisana kwenyu kwamakuita imi muri vaviri ka kwakuita kuti nyangwe nevana vasafa. Tarirai mumwe arikuda kupiwa mari yekuti anyore form 4. Pane mitemo yaakusangana nayo. Pane kuti baba namai vangoburisa mari vachipa mwana akusangana nezvakawanda zvisina zera naye. Chikonzero chaicho chekuti imi muri vaviri munetsane, imimi ndimi munochiziva. Pataurika nyaya yekusungwa katatu, pakataurwa nyaya yekuenda kucivil court. Civil court maienda panyaya yechi? Nyaya iyoyo pavakamucha pamusoro. Nyaya iyoyo pavaindirova ipapo ndopatakaenda pandakanokurukura nyaya yangu
pakuwadzana tu pandokutaura reaction yavakaita ipapo ndo pandakapiwa advice yekunzi hongu baba venyu avabvuma kuti vachazoenda kudna asi zvaizvo zvine rectino yavanga vachita pana pamuccf ende munoapply inonzi protection board ndokuenda kwatakaita kucivil board. Saka inge ingori nyaya yeprotection board yamakaendera kumatare. Saka pane zvinhu makagara sei? Ndakatora hangu protection order tikauya vakataurwa navo vakanzi ende munogara murunyara tikaenda tikanogara tikamboita mazuva tichigara izvi zvinenge zviri nani ndobva vazotanga futi ndopazoita noise yese yekuzosvika pakurohwa chii zvese zvakazoitika kwatokuseri kweprotection order kusvikira vazouya vachiuya kuzondisiya kumba kwedu musi watikufa. Kumba wakasiyiwa kumba kupi? Kumba kwababa. Kupi? Kwamandere kunobongosha. But paataura yati murugarisana mese kukwadzana 4. Ndakabva kumba musi wa12 June ndokwa musi wavakabva nini kumba tikasumuka naivo baba nemusukuru ari pekutanga vachitichiuya vachitiswera vachindisiya. Chokwadi here munemo kuti ndowakauya zosiya mudzimai kwati kwanati zvako? Chokwadi changamira pamusoro yechangamira. Sorry, ndakaremerwa baba, ndakaremerwa changamira zvokuti ndakasvika pekuona kuti ndiri kuona mumwe munhu pamba. Mudzimai haasi kunditeerera kuita zvaanoda. Mudzimai wangu inini anotosvika kana kutoenda kuZambia asina kutaura ndiri kuenda kupi. Pane nyaya dzatinofanira kukurukura toyananisana togadzirisana. Nyaya dzekuti mudzimai anetsa murume mumba, tsika dzinoti baba ndiwe musoro wemba. Mudzimai wauya kuzokudza dzinza revaridzi, waroorwa wauya pamusha pevanhu wochiziva kuti awainga ndiani. Hongu iwewe munemo une mhosva pamberi pamama yekuti makore 18 usina kana chawaendesa kwatezvara, ipapo hapagamuchirikezva chose. Hapagamuchirikezva chose. Makore 18 watone mwana akutosvika form 4 nemudzimai ausati waendesera roora. Makatokwanisa kutotenga stand yenyu mukavaka zvoreva kuti mukumba upenyu hwenyu. Asi kuti ugadzise ukama hwako nanatezvara kwawakatora mudzimai, ipapo hausi kupakoshesa ipapo. Nhasi maita bongozozo renyu mukati memba ramakunetsana rekuti umbowo chaihwo hunonyatsobatika kuti zvichemo zvako iwo zviri kubva papi. Nhasi hauna umbowo hunonyatsobatika kuti upe mukadzi wako mhosva inogamuchirika nedare. Zvobva zvaita sekuti kungova vana kwamuri kuita murudo. Chinobatika chaicho chekuti sei chii chamunotiratidza apa chikuita kuti murwisane chotadza kunyatsochiona. Hongu iwe wapa chichemo chekuti mwana uyu haasi wako, nhumbo wakazongoona yavepo, asi mashoko ari kupikisana mudzimai wako anobva ati nhumbo ndeyako. Pamazuva iwayo atanga tisingagarisane iwe uchigara kwako uchimhotidedza pakabata pamweni. Tinogona kuzadzikisa kuti endai munoita ma-DNA test muye muzotionesa kuti mwana ndewani. Asi kunyange taita ma-DNA test, tarisiro ndeyekuti mimi munofanira kugarisana semuri nemukadzi kuitira vana ava vazive kuti vana baba vana amai. Nekuti kurwisana kwenyu kwamuri kuita imimika achatambura ipapo hamusirimi. Munogona kupanana mbonje mogorwadziwa, but dzimwe nguva muri kungorwadzisana pasina. Nekuti mungoisa pfungwa panzvimbo, mogara pasi mokurukurirana, moonesana zviri kunetsa. Iwe ichi nechichi handisi kuchifarira, ichi nechichi handisi kuchifarira. Mokurukura mogarisana. Muri motora basa rako rekuti rega ndiendese roora kana tezvara, moendesa roora kana tezvara, mofambidzana nana tezvara. Kana mukadzi akanga anetsa vana tezvara variko woisa ripoti yako, ndiri kuitawo dambudziko rakadai nemudzimai wako. Zvoreva kuti waunga ukama hwapo, iwe waita chako chikamu, kana anetsa woudza vekwake. Mwana wayo ari kupi? Atorwa namai guru wangu. Nai munemo ndikati tai DNA test munokwanisa kuita rini? Ndiri kushingirira. Because what kunokwanisa kuita rini? Because nyaya iripo apa, iwe mhosva yako iripo yandakuudza. Yekuti ndinobvuma chokwadi une roora rako rofanira kuendesa kwatezvara. Handiti? Saka iwe ndobva wauya nechako chichemo chekuti mwana wechina uyu handisi kumunzwisisa kuti ndewangu here kana kuti kwete. Handiti?
amhangara munomudare ndite zvara vachikusungisa iwewe kuti ndudaro rarama mapanzo mambo nhasi uno inini ndikada kuteerera tezvaro vako kuti tezvaro vari vadaroora nana kuti bvisaroora iwewe uine chichemo chekutsutsumwa kuti komambo komwana uchaenda uchiti mambo mandidzvinyirira wonguroora ndinofanira kuribvisa asi ko yangu yemwana wandisiziva kuti ndewani saka ndopa iwewe chiita ka DNA test marizalti obva auya tobva tanova dombo rimwe chete rorova chiri mbiri panguva imwe chete waziva kuti mwana haasi wako kana kuti ndewako wobva waziva zvechokwadi kuti une mutoro wako kuti unoroora nekuti unenge wane umbowo hwakakwana kana taane chokwadi chizere chiripo apa toziva kuti tako vakaimba yakamira sei fungidziro yekuti ndakabirwa kana DNA yabuda ichiti mwana ndewako fungidziro iyoyo tobvisa tosendeka padivi kana mwana abuda achiti haasi wako zvoreva kuti mashoko ako ane umbowo waane umbowo hwako iwowo kuti mudzimai wangu uri kuita gumbomba uri kuita gumbopanza handizvo here chiripo apa ndechekuti toda kusunungura iwewe ndowatoda kusunungura pekutanga mhosva yako yekutanga wainzwa ende iyoyo hauna kumanzvengera unokwanisa kuita asi dare riri kugamuchirawo kuchema kwako iwewe kuti iwewe unoda kubata chokwadi chekuti ucheneswe kuti mudzimai wako haana here musikanzwa waari kukuitira zvoreva kuti ini kana ndati DNA test ndinoenda kuida nokukasika nekuti pari zvino mudzimai ari kumba kwavo vana vari kupi ndine muchechecheche kunoku vamwe vana vatatu vari kupa vakasara nai munemba vana vanana Ane vari kugara sei vana vari kubikirwa nani apane ari form 4 changamire ndiye ari kubika. but mama akuzviona vana vakutora maresponsibilities ekuva amai vemba iye achifanira kunge achienda kuchikoro ende mwana iyeye machances ekuti anogona kuabhuzwa akakurisa nekuti pfungwa dzavagara dzichingotambura vana vakugara unherera mai varipo baba varipo ende kukatarisa macases mazhinji eabuse ari kuwanikwa muvana ari kukonzereswa nebongozozo riri pakati penyu amai vaenda uko baba vaenda uko mwana akufungidzira kuti regai ndiitewo hangu ndiwo pamwe ndiite imba yangu mukufungidzira kuti ndiite imba yangu mwana akutokanganiswa ende vana munhu anouya panhu zvinhu zvakadaroka hapana munhu anouya akamira pachokwadi ipapo ari kuuya kuzoshandisa mwana nokukanganisa mwana saka tikaramba takakutarisa isezvizvika vanosafa apa vanhu hatisi kuda kuuraya upenyu hwevana nekuti mimi vabereki matadza kungowirirana nekanhu kadiki diki ngatizivei chokwadi tokwanisa kutsurana zvakakodzera tine umbowo hunoratidza kuti mwana ndewako here kana kuti haasi wako ini ndoda madna test kuti aitwe mukati memasvondo maviri atiri kutarisana nawa zvoreva kuti musi wa 25 musi wa 18 musi wa 18 June unemanipa maresults July 18 July nhasi riri 4 tikuirana here munemba kuomera kudai kugutsikana nekuti ndanga ndiri anoitwa rini madna musori changamira kungoti zvinhu zvazvinoita ameno handizivi asi mukavabvunza ndakatombovafonera kuti dai zvichiita mambo uye tazama kuenda saka ndatoti rini dhetera unenge watopindura iwo kandowandakatovatuma kuti vauye dna iyoyo icho pazuva ipapo ine chikumbiro chanditori nacho panapa ndechekuti iwe utore mudzimai wako adzokere ku dei mhosva dziripo handina chatiri kuramba ngatigadzirisanei asi vana amai vagere nevana vaumba hazvina its not healthy kuti amai vagare kwate zvarasve zvavari nhasi iwe uchigara wega kumba uko nekuti vana ava they are becoming more vulnerable pane kuti mwana atarisane nekutsvaga dzidzo yekuchikoro akufunga kuti ndoda kuwacha ndoda kubika ndoda kusvaira mumba baba wanda kuwachirwa mumba macho muda chekudya muda chi akutora maresponsibilities asina zera naye vamwe vana vese havari pasi pe17 years handizvo pane 117 kapa vese vana havachiri vana vadika
vakutora mabasa asina zera nawo uku nekuti amai vakatakurwa vakaenderwa kwatezvara. Chikonzero chaicho chinobatika ifungidziro hatisati ane umbowo hunogutsa. Saka tiri panzira yekutsvaga umbowo hwacho. Ndakumbira kuti amai vadzoke pamba. Amai vadzoka pamba musimuka moita ma-DNA test. Maita ma-DNA test modzoka nawo pano topedzisa nyaya yedu. Pakaomaira panogona kuoma zvishoma changambire nekuti uko zvino ndine 150 ngati uko zvino mari yangu ichiri 150. Mari yako ichiri 150 yeDNA. Mari yeDNA ndo iyo isati yakwana. Ndo isati yakwana changambire. Imari ikokuta DNA. Ndakambobvunza. Vanoenda 220 unokwanisa kubhadhara half down panobuda ma-results wazopiwa wazobhadhara balance yacho. Results anobuda after 10 days. Unokwanisa kuti unobhadhara half year. After 10 days ma-results ouya. Zvekungatoita mukata mangwana manje woerenga pa 10 days dzenyu saka mini kuti you are short of $70 or so. Maybe ni mari dzekufambisa. Zvinobuda here izvo? Ya, zvinobuda changambire. Ndopa ndichiri da kuti ndaiwana imwe mari. Ndiri kutoadawo kana akatoya nezuro zvaindisununga. Saka toita ma-DNA test mangwana. Kana kunokuvanouya futi wafonera. Ndikavatedza vaya pana pano kuchaja iyi tinacho mugaba anokuchaja iyi 150. Ndizvo. Asi anoita pafree. Handina dambudziko. Ofisi inogona kubatsirana newe wotaura navo. Kana wobhuka appointment kana wabhuka appointment then moenda moita. Ndotenda changambire. Linda, zvikuwirirana here zvatutaura izvo? Zvakuita zuri pfungwa dzako hadzisisiri pano. Ndakatobvira kare ndichibata ndidhini nekuti takatakawirirana. Wanga watobvira kare chi? Takatowirirana kuti pandirongosununuka tomba tatoenda kuDNA. Ivo ndo vakanga vachitozoramba. Ndakasununguka last year October 15 October 2025. Ndakatovamisa kutenga preparation mushure munge varamba nhumbu. Ndakavamisa kunyoresa nhumbu ndakaita masponsible vangu ndega iwacho. Ndichivati mimi unganzai mari yeDNA ndichingosununguka kuti pataenda kuDNA. Ivo ndo vakanga vakutotenderera zvakuti tizosvika tinasi tisati taenda kuDNA. Kozvatawana mambo zvokuti nokuti murume ari kudhanda mari mambo anogona kubatsira kuti ichiita pabreak ye150 nokuti akudhanda mari marasununguka nazvo. Ino handina motion, handina problem nazvo. Kana mwana asati asvika 2 months avatora akora semwana. Alright, ani 8 months stretch. Murume wako pane nyaya ataura dzakati one day achada kukwira chidzidzo but wanzwa kuchema kuita murume wako. Dzimwe nguva kana munhu aroora ndaida kutsvagawo munyaradzi. Kana aine zvekumunetsawo pake paari mupfungwa make munyaradzi wake ndiwe. Handiti? Chaanenge auyawo nacho achichema pamwe pacho munzwewo umunyaradzi umuteerere. Pamwe akambochema nenguva chaiyo kuti mudzimai wamunguva yaurikupinda mumba handisi kuwirirana nayo. Zvinogona kutounza bokozo rakapere. But panguva chete hapana chinomborwadza. Kungoteerera zvataurwa nemurume wako mogara pasi mokururirana mogarisana zvakanaka. Murume wako ataura nyaya yekuti zvimwe nguva unongosimuka kutoti ndapinda kuZambia murume asingazivi. Mune muchiita mabhindauko ekutsvaga kuti mubatsirane but kurikuriranai mowirirana moita chinhu chimwe chete. Handisi kuti uri wrong asi ndati nzwisisa murume wako. Nzwisisa paari kuda rubatsiro. Kana ruri rubatsiro rwemashoko mobatsirana. Then imimi vazukuru imimi. Kana muri vazukuru, muzukuru haamire nedivi rimwe chete, mazvinzwa? Muzukuru haamire nedivi rimwe chete. Kana mutori apa, otherwise sevazukuru vamunemo, munofanira kuwandira kuna mbuya. Muchiedza kubatsira sekuru wenyu kuti imba yavo imire zvakanaka. Ndobasa revazukuru iroro. Sekuru wenyu akanyanya kutaurisa, sekuru zvinhu zvatembonyarara iwo. Imi moendawo motsura ambuya. Handizvo? Ndopanokwana muzukuru ipapapo. Muzukuru haatsvage divi raanorerekera kuti sekuru muri wrong kana mbuya muri wrong. Izvozvo hazviitwe nemuzukuru izvozvo. Muzukuru anomira pakati achiedza kuyananisa mativi ose
ambuya pamwe pacho muri kuzonyanya kutaurisa imimi. Pamwe pacho itaiwo muchinyarara. Sekuru ndichanotaura nawo. Anditi motaura naambuya motaura nasekuru. Chikuru kuri kuyananisa. Kwete kuti mukuti nekuti ndawana mukana wokunodira peturu kuti moto uwedzere kubvira. Handizvo. Handiro basa remuzukuru. Muzukuru mutsika dzedu anomira pakati paambuya nasekuru achivaenzanisa kuti vagarisane zvakanaka. Ndobasa remuzukuru iroro. Ende muzukuru anochengeta mashoko maana. Muzukuru haite mashoko anotorwa nemhepo. Chawataura naambuye chinogara mwana mako, hachina mwana vanochiziva. Chawataura nasekuru chinogara mwana mako. Chakoiwo kuvabatanidza vaviri kuti vagarisane. Ndobasa remuzukuru iroro. Kwete kuti wobva wazoti ndawana mukana wekuti ndataura naambuya saka regai ndifambe ndichitaura zvandaziva zvavandudzi. Muzukuru haadaro. Muzukuru haadaro. Muzukuru basa rake nderekuvaka. Kana wakatarisa sekuru pamwe vanenge vari mai vako, handiti unombova mabasa muchigaro chavo cheusekuru. Pane pavachauya nemumba mako iwo futi. Iwo yako imba ikatadza kumira sekuru vanouya vachigadzisa yako. Handiti kana yako yaita dambudziko yasekuru yaita dambudziko unoenda futi kuna sekuru chigadzisa yavo. Ndohochekochedza sekuru nemuzukuru idzodzo. Kwako kukanetsa vobata shambo kurova. Kana kwavo kwanetsa woenda nemashoko sekuru, handizvo wogadzisa imba yasekuru. Handizvo. Ndohochekoche dziri mutsika dzedu dzatinofanira kuremekedza nekukoshesa. Tikazviita nemazvo zvinizvo mumwe nemumwe achimira panzvimbo yake, dzimba dzinomira. Tirege kunakidzwa nekupemberera kuputsika kwedzimba. Nekuti kuputsika kwedzimba ukwako kungozvishoresa unhu hwedu netsika dzedu. Dzimba dzikamira, kana vana mai venyu vanofara mumba. Manzwa? Nhasi uno imimi handi vari mumba nhana mai venyu. Vakanzi amai vavo kana vasipo, amai venyu vanobva kutarisa kuti muzukuru nhingi ndiye azodai. Idambudziko ramakuzvitsvagira futi kumberi kwero. Saka ndichiti imimi pamunomira munofanira kumira pakati. Hamufane kuwandira makawandira kuna sekuru kana kuwandira kuna amai. Muchiyeuka zvakare kuti ava vari mumba hwanhana amai venyu. Vamuchada muupenyu kumberi uko. Saka ipapo musapakanganwa ipapo. Mirai panzvimbo penyu muite basa renyu nemazvo. Tezvaro. Maita henyu magona kusimuka nemhuri. Zvinosuwisa kuti makore 10 usina kupiwa zvenyu. Tarisiro yetsika dzedu inenge ichiti mukwashanga rori asati anombogara nemudzimai. Bati patone mwana apa mhuri yatokura. Chichemo chenyu mambo vachinzwa. Asi chandiri kukumbira ndechekuti mungondipa nguva yekuti tigone kugadzirisa apa. Tibate chokwadi. Kuti mukwasha wenyu ogutsikana kuti mwana ndewake sezvekutaura mwana wenyu. Kana agutsikana imimi nyaya yenyu tinenge takaibata mumaoko tobva tapedza nyaya yenyu panguva imwe chete ipapo. Saka ngativatenderei kuti vaende kuDNA test voita kuti maresults ouya tosangana pana pamusi wa18 kana maresults akanga avepo. Kana asati avepo tinenge tichikurukurirana neofisi topanana rimwe zuva ratinosangana. Veofisi ndo vachataura nevanoita maDNA test vokuudzai kuti vabhuka day trip. Kana vabhuka mimi mosimuka moenda munoita matesti iwayo nemwana. Chikumbiriso chandanga ndinacho chezvara ndechekuti Linda ngaadzokere kumba kwake. Imimi vazukuru ndimi kana tezvara vabvuma ndimi munotora mbuya venyu modzokera navo kumba muisa mbuya venyu mumaoko masekuru. Sekuru havana chavanotaura nambuya, hapana bongozozo rinowanikwa pakati pavo. Ndadzosa ambuya mumba mudzimai wenyu tiite zvataurwa namama. Hapana bongozozo ratoda kunzwa ipapo, hapana kutaurirana kusiriko kwatoda kunzwa. Ngatipanane nguva yekuti tibate chokwadi. Chokwadi chacho chibude pachena. Tochizoona kuti anosara achinongedzera mumwe ndiani kana chokwadi chabuda pachena. Handiti? Saka pane zvinhu zvokugumira pano. Tozonge tichitaura pamudzinhare. Mushure munenge tabhuka makulab. Kana tabhuka maresults akanga auya, then touya tosangana pano zvakare. Toenderera mberi mazvita. Odzienda mandende mune munzano yamusaini. Vamos lá, Vamos lá, 6 anos, deixa.